use of condoms zvinofamba sei? Are you in control in terms of rates kana include condoms? Condom use yakamira sei pamuri? Totanga neWestern. Pakushandisa condom inini kazhinji kana ndichienda kubhawa kana mustreet ndinogara ndakatakura makondom angu, asi most mazuva ano ndine vane veblue job veblue vanoda kudyiwa. Saka dzimwe nguva ndinenge ndiri kumba zvangu, saka nguva zhinji ndinogara ndine makondom angu. Unenge uchivadyira kupi apa? Mumba. Vanouya kumba kwako? Dzimwe nguva tikasangana kubhawa mumota. Zvotongonzi pasina kondomu tiri kutarisa isusu sekuziya kwako National AIDS Council tinotarisana nenyaya yeHIV. Ukavadya baba vachaburitsa hurume hwavo. Chichinozoitika ipapo? Ndinoshandisa kondomu. Vanenge vakapfeka. Ndini ndinotodya. Varume vazhinji havazvide kuti ushandise kondomu. Saka ini ndinogara ndakatoviga kondomu rangu. Saka the moment yandinoda kunomudya ndinombotora time yekuti ndokumboenda kutoilet ndobvisa kondomu rangu ndorisa mukanwa kuside. Saka patinozosangana haazvizivi kuti ndikushandisa kondomu. Akangozviziva ndinorohwa. Inova a major challenge inosanganikwa nayo. But when you are having now intimate sex yekuti makuenda pabonde zvinofamba sei ipapo? Uri kuti unofamba nawo vanoda here macondoms varume? Totarisa vasiri kuda kudyiwa asi vari kuda kuti ngatiite ibonde chairo. Havasi vese varume vanoda kondomu. Kune vamwe anorida kana ndasangana tikaenda kushort time mumwe ndini ndinotomupfekedza mumwe ndokumugona kumupfekedza maviri. Kunyanya kazhinji ndikaenda kumamaini semakorokoza havatobvumi kondomu. Saka ini ndinoona kuti ndidzivirire utano hwangu ndinopfeka rechikadzi. Saka kune vamwe vasingadi akangozviziva chete kuti iwe wakapfeka ndochekwa nebanga. Saka zviri riski ka izvi zvesex work zvacho izvi? Zviri riski. Zvakaoma. Asi ndo life yacho. Ndo life yacho. Kana uchiti ndo life istabile, vanhu vazhinji vanogona kunge vari kutoona vanenge vachiti watadza kuita rimwe basa here stabile kuti uti sex work, because ndo zvatinoda kuti munyatsodzikesera vanhu. Kana tichiti sex work tiri kutoona kuti ibasa, but vanhu vazhinji vanoona sekunge kuzviitisa ende haritorwi sebasa zvakare. Munganyatsoti jekeserawo ipapo? Apari kwandiri ritori basa nekuti ndori kutoendesa mwana wangu kuchikoro, ndo pane upenyu hwangu hwese. Vabereki vangu vakatotariswa vachiti mwana wangu atoriwo kubasa. Kazhinji ndikabuda ndikaenda kumamaini sezvakaita kushamba ndine hama dziriko vanotoziva kuti munin'ina wedu auya kubasa. Ritori basa. So kana ukaenda kumaini unenge uchizvifambisa sei? Unonosvika wongomirawo mavari kuti vakuone kuti wauya kana zvinofamba sei ikoko? Ini ndikaenda kumamaini kune mabhawa. Dzimwe nguva kune dzimwe nzvimbo dzisina mabhawa ndinongoenda ndotanga zvangu kufamba mune vamwe vanhu. Alright. Memory, simbonzwa iwewe in terms of nyaya yekushandisa dziviriro kana muri kuenda pabonde atinoti muchirungu macondoms. Iwewe from your own experience ungatitsanangurira zvakamira sei? Ndongotanga kutaura ndichingotsigira my partner kuti like nini I'm proud to be a sex worker because kuna nurse, kuna lawyer, munhu wese ane profession yake. Saka inini I'm just proud to be a sex worker. Saka handimirire mumwe munhu kuti andidzikisire kuti ari sex worker because for the past 20 years I've been surviving ne-sex work iyoyo. And panyaya yekushandisa macondoms like tine machallenges atinosangana nawo like mazano zvinhu zvakaoma. Pane mumwe munhu anotokuofa mumani kana uchiita unprotected sex. So ipapo kuti tigare takagadzira vanhu vakadaro tinopfeka mafemale condom. Munhu yeye kana asingadi condom anti vamwe vacho kwakadhakwa unotongopiwa mari yako iyo yakawanda but iwe unenge wakapfeka female condom yako. And there are the challenges atosangana nayo kuti kune mamwe maclients ari rough wekuti anoenda newe kure kwekuti hamheno hautombokuziva kuti we uri kupi
handitika unenge wapinda mota yake munhu iye anoswa kuputitsira kondomu ndomamwe machallenges atinosangana nawo iwayo as ma-sex workers ekuputitsirwa makondomu. Saka pamunopfeka female condom tomboti memory usually kune mareports atinombonzwa ekuti mukapfeka female condom 1 inini sema-sex workers handiti kuti uti ndiri kushanda panapa, it's either unowana 1 client yaunochaja the whole night kana kuti unowana mapisi handiti unenge uchingochinja pese ipapo here kana ndo pamunozonzi, because tinombonzwa vamwe vachitaura kuti ma-sex workers vane kautsinye kavanoita kekuti akapfeka 1 female condom mune makungonyika imomo mese muchingopinda ipapo. Asi vanhu vanoona utsinye hwedu isusu ma-sex workers asi vavawo ndo hwavo utsinye hwavanotitira senge kuputitsirwa condom kana kuti munhu okudza kuti panapa ina handisi kushandisa condom asi unenge watomudza kuti no condom no sex but anogona kungokuchinjira just because uri mumba make you cannot do anything. Asi mazuva anogona kusongomuchidzana kuti shamwa achiro ndichivhure zvangu but I know my rights. Mumwe munhu anozongotya hake papo but isusu tinochinja macondoms tinochinja